kudzwa. Ndana kuti angatambi newe. Ndiani? Ndinayo. Ndi aku. Arikude. Yoka. Munochinyati munonyimana man. Munonyimanira nei? Wamupa? Alright. Wagona. Ndikubika sadza modla sadza. Aunopuwa? Juniya. Wandika. Sopo angu baraba. Tichitira maybe video dapeza bika mriwo, as you can see. Big bodo. Yani zvinoda kutaurisa. Amine sadza ndokubika tirinokane. Tora kapu. Musanyikira mvura mbaketi. Ndiana yakaisa makapu zuro mbaketi. Ndiyako. Zvese ndi akudzwa. Oh. Timboni pawo cheya inombogadzika foni yangu. Eoni naita basa. Kutora mafuti. Ani. Ibva ipapo akudzwa. Amunozona kandapedza ndika. Udanogara na Junior. Ndiye munogara. Darike munogara mubve ipapo. Mozona katapedza kubika ndika. Tichambotora mavhidhi. Atisi kuona mavhidhi. Tiri kutora mavhidhi. Tichibike sadza kana. Tizaona. Nemu. Wabuke. Upo mchiko. Jangwero. Hiro. Ndio makufamba. Famba. Kutonzi toda kuona mavhidhiyo. Isu tichitora. Anosadza ndakaita rakawandira. Unozadza. Ibva ipo pafoni zve. Mozovona tapedza. Mozovona tapedza kutora. Ndoda kudisa bhodho rangu. Puro. Oh, kutanakirwa kune makumbo. Ndakazuzu vacho. Akutonanzvira zvavo pavhidhiyo ragogo. Tuti. Imi, upu wechibagero tete mai. Chete chisina sanganisiwa. Chibage chine mabarwe yellow. Wo. Uchitokunge une mapundu. Ndikona ana akuita kakutsvukuruka. Mudandepi? Mudandepi? Ndekani? Kama baneka tokoto kai. Kai pai. Kai. Kumusane. Ndinozviona ipa mapindu apo. Yesu. Kwaturwikani. Pamba ndade kwambira ngasi abaketi pakukura papa. Ora. Pamwe aina nacho aida kinde kuchechi. Ora. Kana kuti tipe kontika bate zvino saka tobereka. Kwakutobereka. Ndwe. Aika vakasati korwadza. Kumba ati babu. Bye. Ndai.
Mukomana asingadi kugeza. Etwe, inoitika. Elena, agarara. Avata Elena. Chamuka akona sadza. Lakondiana wani. Lewe nyumose. Mshambereka. Munomgona. Oh. Usaite noise mwana anomuka. Saridza zvigubu. Gogo, enda kwachiri mwari. What? I don't know. What Madin? Andisi kuti aenda kunodini. Watenga suni. Takuni. Oh. Andizoziva hangu. I'm tired. Yo guys. Look at me sweating. Ndikubika sadza yo. Apa chiutse. Podora charina tombozare. So today ndaibika size 4, size 3, size 2. Akaipa. Aipa. Akaita chidhina. Tajirabika ne1 hand mukaputu. Ine izvi azvichaite. Musambo wakachinja. Shigirisa. Yo. So we ngauye pano. Aku oya pano pano. Audi kuya. Ndijuju adi. Juju chidira mvura.